Mangwanani akanaka muri eZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Gorewo iro randakaromba ndainge ndichiri kushanda kuSouth Africa. Pandakaromba ndakangoudzwa maadvantages azvo, handina kunge ndakaudzwa madisadvantages. Kunge uchinzi unenge wakaromba nebest friend yangu. Izvo ndo zvakaitika kwandiri mukomanashi. Ndakaenda kuSouth Africa mushure mekunge ndapedza kunyora O level. Vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vachitambudzika. Mwedzi wandakazobuda muno muZimbabwe ndichienda kuSouth Africa, mwedzi iwoyo vabereki vangu vainge vatadza kubhadhara rent. Landlord akabva achizouya ndokubva achizotora TV. Vabereki vangu vainge vaine TV iyo yavainge vainayo. TV iyi yainge yakapiwa baba vangu kubasa kwavainge vachishanda sagarden boy. Saka kubva zuva iro ravakauya nayo TV, landlord vakabva vachizotanga kuishora vachiti yainge yakafa. Pavakaona kuti yainge ichishanda vakabva vachizotanga kuti inonyanyisa kudya magetsi. Saka vabereki vangu pavakatadza kubhadhara rent, landlord vakangotuma vana vavo kuti vange vachitora TV. Vakabva vati sezvo muri kutadza kubhadhara rent, matova ne3 months muchikoniwa kubhadhara rent, ndava kumbobata TV. Zvakabva zvachizondipa shungu ndokubva ndachizobuda muZimbabwe. Ndainge ndingori ne70 rand, ndiyo yega mari yandainge ndiinayo. Ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa, saka ndainge ndiine best friend yangu. Ndingadai ndakaenda kuJohannesburg, zvimwe kuda ndingadai ndisina kuzomboromba, asi nekuda kwekuti takazobatwa nemagumaguma. Mushure mekunge tabatwa nemagumaguma ndipo apo patakabva tachizotanga kushanda Messina. Ndokubva tachizobva muMessina tikazotanga kushanda pane rimwe prazi uchangobuda muLouis Trichardt. Saka paprazi apa painge pachita zvekurimwa macabbage, madomasi nemapotatoes. Saka nguva yemacabbage painge paino umwe mudhara uyo ainge ari muchangani. Mudhara uyu dzimwe nguva aitobva kuGiyani Street achitouya kuzotohodha macabbage, aitouya nechirori. Saka tainge titori mabest friends naye mudhara iyeye. Tainge tichitaura nyaya dzakasiyana siyana, achiwanza kundiudza zvose izvo zvaainge achiita mabusinesses ake. Saka akabva achizondiudza kuti vashandi vake vainge vachimubira mari. Ainge ava kuda kuti ndinge ndichisiya basa paprazi apo pandainge ndichishanda, ndinge ndichizomushandira. Ndakabva ndachizoona kuti zvainge zvakanaka, ndokubva ndachizosiya shamwari yangu paprazi pandainge ndichishanda, ndikabva ndachizoenda ndikatanga kushanda ndichigara kuGiyani. Saka ndakashandako kuGiyani kuda kweabout 2 years. Mudhara iyeye akazogumisidzira ava best friend yangu zvekuti aindiudza masecrets ake ose. Saka ainge asina mukadzi, ainge achingoita zvekungodanana nevakadzi vakasiyana siyana, zvekuti paweek aikwanisa kupinza kana vakadzi kana 8 kana kutodarikidza each and every day, dzimwe nguva vakadzi 2 pazuva. Saka ndakazomubvunza kuti sei uchigara uchingopinza vakadzi mumba nguva dzose kudaro. Akabva achizoti kwandiri ndo zvainge zvichiita kuti tinge tichiita mari. Akabva ati unoona kushopu kwangu kana kuri kunzi ndikasarara nemunhukadzi vanokwanisa kutoswera muswere wese wezuva vasina kana chavanenge vatengesa, asi kana ndikarara nemukadzi, ndichingobva mukurara nemukadzi ndisati ndageza, ndobva ndaenda kushopu kwangu, vanobva vatanga kutengesa. Ende ndo zvaaiwanzokuita. Aiti makuseni kuma6 paitova nemukadzi uyo waaitounza pamba pake. Dzimwe nguva kana kuma1 aitopinza zvekare mumwe mukadzi kana kuri kunzi anenge aine vakadzi 2 avo vaanenge arara navo musi iwoyo. Saka aingoti achingopedza
kungoita zvavanenge vachiita, obva atobuda obva atoenda kushopu kwake. Aikwanisa kutomusiya mukadzi wacho aripo pamba obva aenda kushopu. Saka akazondiudza kuti aiti kana asvika kushopu kwake kwainge kuine imwe tepu yainge iri kuseri kweshopu, aibva achizonogeza sikarudzi yake patepu ipapo. Aingotarisa oona kuti hakuna munhu ari kumuona, obva atoburitsa nhengo yake obva atotanga kutoigezerapo patepu ipapo. Saka kugeza kwaanenge achiita sikarudzi yake ndokutodaidza kwaainge achiita macustomers. Saka mazuva ekutanga ndaifungidzira kuti sezvo ainge ari munhu wemajokes, because aitoenda kuchechi yeZCC, saka aigara achingoita majokes, ndaiti zvimwe kuda kungotamba zvake. But one day akazonditi handei, mushure mekunge abva mukurara noumwe musikana uyo waainge ati ainge angosangana naye apo paainge abuda akaenda kugaraji kunotenga chingwa, ndokubva vatosangana vakataurirana. Saka ndakazopinda mumotikari ndokubva tachizoenda kushopu. Zvechokwadi takaenda kuseri, ndokubva anditi dongorera uone kuti hakuna vanhu vari kuuya here. Akabva achizototanga kutogeza sikarudzi yake, ndikatoona kuti zvainge zviri zvechokwadi. Nekuda kwenhamo yandainge ndichiziva kuti kuzimu kuno ndainge ndakasiya nhamo yainge yakakura sei, ende zvose zvainge zvakatarisana neni. Vabereki vangu vaitotarisira zvikuru kubvawo kwandiri. Ndakabva ndachizomukumbira, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindibatsira, ange achienda neni ikoko kwaainge akaenda akanobatsirwa, nekuti akandiudza kuti ainge akaenda kuMupumalanga. Saka akachizonditi ndichazoenda newe kuMupumalanga, but I'm not sure kuti ndichaenda newe rini, because right now ndiri busy. Saka zvakazotora mwedzi yakati one day ndopa akazondiudza kuti ainge achida kuti ange achienda neni kuMupumalanga. Ndakafara zvisingaiti, ndokubva tachizobva kuGiyani tikabva tachizoenda kuMupumalanga. Takati tasvika kuMupumalanga, ndakabva ndachizopiwa task yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizobata musikana Chibharo uyo anenge achiri mhandara. Mukoma vakabva vachizondiunzira musikana uyo ainge aine makore andisingakwanisi kukuudzai. Vakaita wekutobhadhara mari yakawanda. Murungu wandainge ndichishandira ndiye akabhadhara mari iyoyo. Akandiudza kuti yainge iri 26,000, asi akabva achizoti ndinoda kuti unge uchizondibatsira pamberi apo. Ende ndakazomubatsira nekupengesa imwe cousin sister yangu uyo ainge ari kumhiri kwemakungwa. Akazotouya kunoku kuZimbabwe ende anotopenga. Kupenga kwake kwaanoita, anofamba obuda muno muZimbabwe otenderera nekuMozambiki obva achizoenda kuGiyani otonosvika pamba pake mudhara iyeye. Kana akangosvika akatsika ivhu repamba pemudhara iyeye, zvinoreva kuti anenge atowedzerwa mamwe makore kana kuti rimwe gore rekurarama, because akatopedza makore ake awo ainge akapiwa. Saka ndakazochekeresa sister yangu kuti ange achizopenga akabva kumhiri kwemakungwa akauya kunoku kuZimbabwe. Saka mushure mekunge abhadhara mari yainge ichidiwa, ndakabva ndachizopinda murumu mainge muine musikana wacho iyeye, ndikabva ndachizorara naye. Mushure mekunge ndarara naye, ndakabva ndachizotanga kudya sikarudzi yake neropa zvekare. Ndikabva ndachizoudzwa kuti ndo dzainge dziri mhiko dzangu dzandaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera kweupenyu hwangu hwose. Ndaiona sekunge zvainge zviri nyore, asi pose pandinenge ndatadza kana kuti ndikanyeperwa nemusikana wandinenge ndichifambidzana naye, then ndobva ndachizoona kuti anenge asiri mhandara. Zvinoreva kuti ndinobva ndatokamurirwa makore akati kuti, ende ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichizochekeresa kana zvinhu zvakadaro zvikaitika. Manje mazuva ano vasikana vacho vava kunyepa. Ndakabva ndachizouya kunoku kuZimbabwe ndokubva ndachizotenga plot rangu. Ndakabva ndachizotanga kuita project rekupfuwa huku mabroiler. Ndine project rangu rakakura, ndinoita zvembudzi, ndinoita zvehuku, ndine mombe idzo dzandinoendesa kuauction, plus ndine kambani yandakazovhura zvekare yeconstruction. Mari yandiinayo yakawandisa kwazvo, ndine mari yakawanda, asi zororo
chairo handisisina, nekuti nguva dzose ndinofanira kuti ndingogara ndichingonwa ropa remhandara. Ndadzoka kuno mazuva acho iwayo pandakatanga kuzviita zvainge zviri nyore. Ndaikwanisa kutofambidzana nevakadzi vanenge vari kuma 21, 22, 23. Zvechokwadi munotokuudza kutoti ndichiri bo ende wotoona kutoti anenge achiri bo. Patiko zvinozvi havachawanikwa zvekumhanya kutoti unge uchitowana anenge asati akamborara nemurume zvimwe kuda zvekuma 13 years. Zvino hazviiti nekuti unozogumisidzira wazopinda mujeri nekuda kwekuti unenge uchinzi uri kudanana neunder age. Handichazivi kuti ndoita sei. Ndakambodzokera kuSouth Africa ndikaenda kuMpumalanga. Pandakasvikako kuMpumalanga ndakangopiwa cold shoulder nen'anga yacho. Ndakagara ndizivi kuti mazuva mangani ndichirara mumotikari kusvika ndazopotsa ndarumwa neBlack Mamba. Uko ndokumusha kwadzo. Black Mamba yakapinda mumotikari ainge ari masikati apa kwainge kuchipisa sei. Kunyange pandakabuda mumotikari ndichimhanya ndichitiza ndichiti ndaona nyoka, hakuna kana akamboita hanya nazvo kuti ndainge ndapotsa ndarumwa nenyoka. Ndakapiwa cold shoulder kuzosvika ndichizosimudza motikari yangu ndava kuti ndava kudzoka kuno kuZimbabwe. Ndopa vakazoti hela iwe uruda kuenda kupi ndisati ndakubatsira. Ndakabva ndachizongogezeswa, vakangondipa mushonga wekuti ndige ndichigeza nawo kumeso ndikazodzoka kunoku. Asi luck rangu, it seems as if my luck has run out, because ipapapa ndatova nenguva ndichitsvaka musikana asati akamborara murume. Ndakapedzisira umwe musikana wepaUZ uyo wandakarara naye musi wa14 February iro rino gore. Kubva muna February kusvika pari zvino I've been trying. Musikana uyu ndakasangana naye paFacebook. Ndakaposta picture rangu kune rimwe group rinoitwa zvefashion. Akabva achizongohakira, akabva ati cute. Saka ati cute kudaro ndikabva ndangoti yes. Akabva atanga kutaura neni straight kuinbox. Ndikatoona kutoti ainge ahakira, because profile rangu kana ukarivhura unotozviona kutoti baba ava vane mari dzavo. Saka tikabva tachizotanga kutaura. Ndainge ndisitomborina shungu naye because she was not even my type. Plus ndaitongofungidzira kuti nezera rake zvimwe kuda maybe she was no longer a virgin. Saka akabva achizondipa mafone numbers ake ndokubva tachizotanga kutaura paWhatsApp. Tava kutaura paWhatsApp ndopa ndakabva ndachizomudza kuti ndainge ndichida kumuona. Akabva anditi unokwanisa kundiona but no kuti hapana zvatichaita. Ndikati why? Akabva anditi nekuda kwekuti I'm keeping myself for the man that is going to marry me. Ndikabva ndati well, you have found that man. She was so excited and she was very happy. Takabva tachizosangana mutown. Akashamisika nemotikari yandainge ndichidrive, akanditi saka muZimbabwe mutori nevanhu vanodrive motikari dzakanaka kudai. Ndakabva ndachizoenda naye kuma outings. We drove out of Harare tikaenda tikanofara tikadzoka. I then told her kuti she was special and ndainge ndichida kuti tinge tichizomirira musi wevhale kuti tinge tichizoita zvatainge tichazoita, because ainge achitoda kutonditizira. Saka ndakabva ndachizoenda naye kumba kwefriend yangu, ndokwaifungidzira kuti ndokumba kwangu ikoko. Apa friend yangu atori married, mukadzi wake ipapo ainge asimo muno munyika, ainge akaenda kuAustralia. Saka ndakabva ndachizorara naye musi weValentine. Ndakamutengera magift, ndikamutengera neIphone. Usiku ndokubva tachizoenda kumba kwebest friend yangu ndichitoti ndatokutizisa, asi ainge asingatozivi kutoti hakuna kana kumbotiziswa kwainge kuripo. Yainge ingori nhau yekuti ndainge ndichida kungomudya chete. Ndakazorara naye, ndichingopedza kurara naye chete akavhunduka because ainge achiri mupain apa achibleeda. Ndopa ndakabva ndachizoenda pakati pemakumbo ake ndikatanga kumudya sikarudzi yake ndichitominya ropa. Saka zvakatomuvhundutsa zvandainge ndichiita. Ndikati I was just enjoying the moment and ndainge ndanyanya kuita get carried by the things that were happening in the moment. Saka ropa randinonwa nenyoka yangu inenge ichitonwa ropa iroro. Saka nyoka iyi ndiyo inoita kuti kumprize kwangu zvinhu zvangu zvinge zvichifamba zvakanaka. Nyoka ndo inondipa upenyu. Saka kana ndikasaipa ropa zvinoreva kuti inondidimburira mazuva angu ekurarama
pano panyika. Ndaneta nayo nyoka iyi. Nyoka yandiri kutaura nezvayo iyo ikobra, inoti kana ikatsamwa inokwanisa kuuya yozvimoneredza mumakumbo mangu ichifutisa pauro ichishinyira. Inenge ichiita zvekundisikiza ichida kunditema zvekutoti ndinotonzwa kutopfurwa nekamhepo apo painondisikiza ichida kunditema. Saka ndo kufa kwangu kwandichazoita ikoko ndo zvandakaudzwawo pandakaromba kuMpumalanga kuti zuva rekufa kwangu ndichazopandukirwa nenyoka yangu. Asi vakanditi nyoka iyi haingondipandukiri pasina zvandinenge ndaiita. Vakandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizongoipa ropa. Kana ndikangoipa ropa chete tichazova mabest friends kweupenyu hwangu hwose. Zvino ndicharamba ndichidzwana kupi Mandara? Handizivi kana ariko anoda zvake kumbodya mari yangu. I have been waiting and looking for someone like you kubva muna February kusvika pari nhasi. Kana ndikarara newe hakusi kunzi pane zvaunozosangana nazvo, ndinongokudya ropa rako chete ndobva ndazvibatsira. Kana uriko, kana uchida mari, I am willing to offer you $1,000 kuti ndinge ndichirara newe, ndinge ndichikwanisa kudya ropa rako. Kana ariko anokwanisa kungonyora mafone numbers ake ameno, kana zvichiita kunyora kunyangwe mucomment, kana kuti unongoenda kuna mukomanashi unosiya mafone numbers ako ikoko vozondipa mafone numbers tozotaura tose tozoona kuti tingazvifambisa sei. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kune avo vanenge vachida kuzondijaja, please do not judge me, because pandakanoromba ndakaromba ndisingatozivi kutoti zvinhu izvi zvandainge ndava kuda kuita zvainge zviine njodzi mukati, zviine ngozi. Apa ndakaromba ndichida kuti ndinge ndichizochengeta vabereki vangu, asi kana ndikatarisa kwandakabva, kana ndikatarisa kwandiri kuenda, I can see kuti I made a very big mistake. Mari yandinowana imari yekuti ndinofanira kuti ndige ndichingoidya inini, it's either nemahure embawa kana kuti nevatorwa. Handitendedzwe kuti mari yangu yandinowana inge ichichengeta hama dzangu. Ndakanzi kana uchida kuona kuti nyoka yako inotsamwa kusvika palevel ripi, chizviedza izvozvo zvauri kuda kuita zvekuti unopota uchipa hama dzako mari. This was after imwe hama yangu yepedo awirwa nedambudziko. Mwana wake ainge achirwara zvisingaite. Mwana wake akati achirwara kudaro, ndipo apo pandakabva ndachizoedza kuti ndinge ndichimubatsira. Ndaedza kuda kumubatsira kudaro. Usiku ihwohwo handina kuzorora, ndainge ndichingoshungurudzwa chete. Ndakarara usiku hwose ndichingoshungurudzwa nenyoka ichindisikiza ichida kunditema. Ndakarara usiku hwose ndichingochema ndichiti, Mwari, dai mangondirwirawo upenyu hwangu ndisazofa kani, nhai Mwari. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Hanzi ndiri kutsvakawo musikana, musikana wekuti anokwanisa kubvuma zvandoda kuti tinge tichizoita. Hanzi ndinokwanisa kukupa $1,000 kana ndakupa $1,000 then tobva tataurirana chandiri kungoda kubva pauri. Hanzi ndiri kungoda ropa chete, ndinge ndichida ropa rako. Munobvumirana nazvo here vedare zviri kutaurwa namukoma vedu kana kuti kwete? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Komanaka zvakangooma hazvo vedu we. Sevanhu vatema tinofanira kuti tinge tichibvuma kuti hutsinye tinawo zvechokwadi. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Izvi ndakazviita mushure mekunge umwe muvakidzani wangu apedza kuvaka imba yake. Tainge tichishanda tichigara tose, ndichangoti muno muJoburg. Saka akabva achizojoina mukando. Saka ndakatomutora
ndakashora ndikatoti zvauri kuita izvi zvakadhakwa, ungatamba mukando nemaSouth African zvingabuda here. Akabva achizoita kupedzisira ende ndainge ndichitoshuvira kuti zvinhu zvake zvinge zvichidhakwa, but akazoti apiwa mari akaenda kumusha mukoma akanovakisa imba yake akabva achizodzoka kuno kuSouth Africa. Takazotiwo taenda kumusha nemurume wangu, ndakarwadziwa mukoma ndichiona kuti ainge atobudirira. The pain went straight to my heart. Ndopa ndakabva ndachizoenda kun'anga. Ndasvika kun'anga ndakabva ndachizobatsirwa. Ndine mushonga uyo wandakapiwa, uyo wandakanzi ndinopota ndichiputitsa mumba mangu ndisina kupfeka. Ipapo ndopa ndakazviita, ndainge ndichiuputitsa mushonga iwoyo ende ndaiti kana ndikauputitsa pamba pake pairohwa nemheni, dzimba dzobva dzatanga kubvira. Nanhasi uno mukoma akazotongosiyana nazvo because aiti kana akavaka zvekare pamba pake paibva parohwa nemheni, saka mheni iyi yairova pamba pake dzimba dzichizotanga kutsva yainge isimbori mheni yekuti waitoona kuti pamba parohwa nemheni, mudenga maikwanisa kungoti vai, zvekuti vanhu vazhinji vaisambozviona. Inenge yatorova mheni yacho, imheni inenge iri secret, saka dzimba dzaitongotanga kutongopfuta moto, vanhu vasingaoni kuti moto wacho uri kubva nepi, izvo unenge uchibatidzwa uchibva mudenga nekuda kwemheni inenge yavaima. Ndozvandakaita izvi mukoma, ndakabatwawo nemweya wegodo. Kusvika pari nhasi handisati ndakwanisa kumuregerera kunyange pasina zvaakanditadzira. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi hana chaakanditadzira, ndakangoboekana nekuti ainge atanga project yake yekuvaka, saka vamwe taizova like vanhu vari kungotamba nemari vasina chavari kuita nemari, saka hanzi ndakabva ndachizongomunzwira godo ndikarovesa imba yake nemheni. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear sister in the comment section.